Mukomana handina kumbogara ndakasarudza kuti ndinoda kuti ndige ndichizonzi ndiri muroi. Zita rangu muchanditi Chipo, uye zvekare ndakakura ndichirerwa naamai nyakubereka amai vangu. Mushure mekunge amai vangu vashaika, zvinhu zvakandirwadza, but panguva iyoyo handingati ndakanyanyisa kurwadziwa stereki, nekuti ini ndakatosiyana neumwe munhu watingati anenge ari normal. Ipapo gogo vangu pavakandiudza senyaya, vachindiudza kuti ndivo vainge vakachekeresa amai vangu, zvakangondibata kwekangova kapfupi pfupi, but ndakabva ndazotobatwa neshavi iro rinopota richigara pandiri. Saka ndakazongonzwisisa kuti gogo vainge vasitori no choice than kuti vange vachingobvuma kuti vange vachiisa amai vangu pachijana, nekuti amai vangu vakatoiswa pachijana vachiri mwana mudiki nagogo, kungotiwo vakazongotendedzwawo kuti vange vachisvika pakukura kuzotoroorwa kuitawo vana vavo, nekuti panguva iyoyo chijana chakatora nguva chiri kune imwewo mhuri iyo yainge iine muroi ainge ari mukati mayo. Saka ainge asingakwanisi kuti ange achitora upenyu hwehama yake nekuda kweminamato yainge yoitwa nehama dzake. Saka kana zvadaro chijana chinongoramba chiri kwako kusvika wazokwanisa kudonhedza munhu. Saka zvakatora makore akawanda, amai vangu vakatokura, asi chijana chifi chakakanganwa kwachinenge chakanzi chinofanira kuti chinge chichizoenda next. Mufi akati adonha, gogo vanoti ndo pavakatanga kunzwa kubatikana, vava kuziva kuti wavo mwana ndiye ainge ava kufanira kuti ange achizotevera, aifanira kuti ange achizourawa, kudyiwa nyama yake semadyiro avainge vakaitawo vana vevamwe vanhu. Saka ini ndiri kugara munomu muSouth Africa mukoma, kutobuda usiku ndinotobuda usiku ndichitosiya murume wangu anenge akatorara. Asi nyaya yandiunza pano inyaya yandikuda kuti vanhu vange vachingonzwawo nezvayo, zvimwe kuda vanenge vari interested mazviri. Zvakangonaka kungochenjedzawo vamwe vanhu, sezvo ndisinei nemi kana kukuroyai, ndisina basa nekukuroyai nekuti muri vatorwa kwandiri, asi ndinoda kuti munge muchiziva kuti kazhinji kacho izvi ndo zvinoitika. Kune vanhu vanonzi vanopedza makore akati wandei vachienda muzvipatara zvinodhura, kungava kuri kuZimbabwe, muno muSouth Africa kana kuenda kunana India, vachinzi vanenge vaine kensa kana kuti makidney avo anenge aramba kushanda. Vana chiremba vanoita masikani, havaiti masikani pamweya, vanoita masikani awa vari panyama, vanoita mablood testing, ende vanozongogumisidzira vava kuti havasi kuzvinzwisisa kuti chii chiri kumbotora nzvimbo mumuviri mako. Vanenge vava kutoda kutoti unge uchingomirirawo zuva rako rekufa kana kuri kunzi rinenge rasvika. Asi kana zvakadaro, pane zvandikuda kuti ndige ndichikuudzai, kunyange zvangu ndiri munhu anobuda usiku vanhu vakarara. Chokwadi chiripo ndechekuti munhu iyeye kazhinji kacho kana mukanzwa zvichinzi ane dambudziko ranyanya ramunyanyira, kunyange akaendeswa kunana chiremba, vanenge vachinzi vana chiremba ivavo vanodhura, vanoziva zvavanoita, but at the end of the day votadza kubata dambudziko rinenge riri paari. Munhu iyeye anenge achitorwara neurwere hunenge hwakaita kubikwa mumatare erima. Munhu woga woga ari pasi pano pezuva, kunze kwevarungu maybe nemamwe marudzi, but kana uri munhu mutema utori nenguva yekutoti unotombogarirwa matare eusiku nevanhu vakaita sesu vanofamba murima. Saka kana takugarira matare eusiku zviya, ndinobva ndachizoti kana kuri kunzi unenge uri muvengi wangu, ndoti uyu ndikuda kuti ange achifa nechirwere chakati. Saka kuti tinge tichikwanisa kubata munhu, tinongoda chinhu chimwe chete chinobatika pauri. Kana ndikakwanisa kutora ringava riri pikicha rako, bvudzi rako, kana chipfeko chako chemukati, underwear, ndinenge ndichizokwanisa kuti ndikasike ndaisa urwere mauri. Unozosara zvako wozongorota uchidya
uko kunenge kwava kungozadzikisa, but dare rako rinenge rakatoitwa. Panenge patori nemunhu, ingava iri friend yako kana kuti hama inenge yakatora chipfeko chako chemukati, nekuti kazhinji kana mukazonzwa zvichinzi munhu anenge akaroyewa, panenge patori newehukama uyo anenge akatamba bhora rese. Isu vamwe tinozongoyawo tichizongogohwesa, nekuti kana usiri hama yangu ndisina dzinza newe, usiri shamwari yangu yepedyo, ndinotanga ndambotsvaka kuti mudzinza rekwenyu ndiani munhu anoita zvekubata-bata, ndisingarevi vanhu vanoita zvekuromba. Ivavo havaroyi, nekuti vanhu vanongoshandisa zvinhu zvavo, but ndinenge ndichitsvaka vanhu vanenge vaine mashavi. Saka kana tichida kuti tinge tichikuurayira mutezo wako zvakaita sekuti unge uchizoita kidney failure, tinokwanisa kana kungotora mapictures ako, tinobva tachizoenda tonomanamatidzira pamatombo maviri avo ekuti anogara ari panzvimbo yakaoma muri mugwenga. Izvi zvinotoitwa physically ari masikati, kana kuti tinokwanisa kutora ingava iri hari, tobva taisa zita rako muhari imomo, tobva tanokanda mumvura inenge yakasviba, mvura inogara yakasviba iine madhaga isingayereri, zvichireva izvo kuti makidhini ako anenge asingachasevenzi. Kusafamba kunenge kuchiita mvura iyoyo zvinoreva kuti makidhini ako anenge asingachakwanisi kuti ange achikusuka. As long as hari iyoyo iri mumvura ikasawana chinoiwana, vamwewo ndo vanozongoitawo laki rekuti hari iyoyo inokwanisa kuzongoputsika irimo mumvura. Yaputsika ndo pamunozongonzwa zvichinzi pane chishamiso chakaitika, munhu akatomboita makidhini akapora, akatomboita kensa akapora, akatombonzi ane kensa yemuchibereko but akazotokwanisa kutoita mwana. Zvinenge zvichireva kuti dzingava dziri hari kana kuti zvinhu zvinenge zvakashandisiwa kwazviri ikoko zvinenge zvakazosangana nedambudziko wobva wachizosunungurwa. Vamwe ndivo vanenge vaine kensa. Hapa kensa ndo pakaipa, uku ndokugadzirwa nekubikwa kunoita kensa inenge iri mumuviri memunhu. Kana neni ndinonzwa ndichiitya, inonyanya kutyisa. Tinotora bvudzi rako, kana tatora bvudzi rako zviya tinoriisa mugaba randinoti gaba reruvengo. Zvinoda kuti titange tambonetsana, ndokusaka richinzi gaba reruvengo. Usiku hwega hwega kumatare emumhepo tinobatidza moto wematanda emupfuti nemishonga yakasiyana-siyana, tobva tachizoisa gaba iroro pamoto. Mvura painotanga kubhoila, iwe mumuviri mako unotanga kunzwa kutsva kusingaiti. Muviri wako unozoita mamota nekuzvimba sekunge uri kutsva nemoto, asi tinenge tichitokubika. Chiremba anokwanisa kungoti ikensa, but inenge isiri kensa, inenge iri nhau yekuti usiku hwoga hwoga paunogarirwa matare paya nekensa yako, kune munhu anenge achitobhoila, achikubhoila muviri wako mukati munyama dzako zvekuti unosvika pakufa. Kana kuri kunzi ukangoenda ukangonovhiyiwa chete, zivai kuti zvinenge zvatovharana, nekuti isu mushonga wedu unobva wanyatsokuwana simba. Handiziviwo kuti sei kana munhu akaendawo kunana chiremba, mishonga yedu yatinenge taisa maari inokonzeresa urwere inobva yakasika yashanda. Ndokusaka muchinzwa vana chiremba vazhinji, kunyange vamwe vanotombobuda pamaYouTube, vanotaura chokwadi kana mukanzwa vachiti kensa ukagara waenda kuchipatara inenge yonetsa kuti inge ichizorapika. Isu hatitozvizivi kuti sei zvichiitika saizvozvo. Chatinongoziva ndechekuti kana munhu akangogara atanga kuwana treatment yacho yekensa, zvinoreva kuti tinenge tatowana mukana wekuti kensa iyoyo inobva pane imwe nhengo ichienda pane imwe nhengo, ichipararira nemuviri wake wose kusvika achizonzi afa, munhu anenge ashayika. Ndiyo secret yandiunzawo pano. Kana mukazoposta muzondizivisa kana kuri kunzi secret yangu inenge ichiita, ndinenge ndiri mu comment section.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Anzi ndiri muroyi, ivo ndo basa ravo ravanoita, vanoita basa rekuroya. Asi hanzi handina kuuya panapa kuti ndinge ndichizonetsana nemi kana kuti ndinge ndichizokuroyai, asi hanzi ndauya pano kuti ndinge ndichizongokuudzai kuti paya pamunonzwa zvichinzi munhu aita kensa, hanzi dzimwe nguva munhu anenge achitobikwa everyday. Hanzi usiku tinokugarira pasi mumatare, zvakaoma kugarirwa pasi. Hanzi kune anonzi matare eusiku avo ekuti kana ukagarirwa vanhu vanokutsvakira zano rekuti vange vachikwanisa kuzokuuraya, kokuzobhoiliswa naini usiku hwoga hwoga. Munhu paanenge achinzwa kutsva, hanzi unenge wakaiswa mugaba reruvengo. Zvinotyisa kani, asi ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Mukoma Nashi, ininiwo ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Nyaya yandoda kukuudzai maybe inokwanisa kuzotsamwisa vamwe vanhu, but ndo zviripo. Ndikungodawo advice without you people judging me. Ini handingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai zita kana refake, nekuti ndinotya kuzotaura zita rekuti ndinokwanisa kuzongobuda musaga ndikazivikanwa nevavengi kuti ndini ndiri kutaura apa. Ndine murume wangu uyo akandiroora, tatova ne20 years tigere tose, tine vana vedu vatatu. Asi mwana wedu uyu wepiri, mwanasikana, pari zvino ndichati ava ne18 years, ndiye ane mutoro uri kundiremera. Mukoma Nashi, ndiri kuita sekunge ndinofamba ndakatakura gomo. Ndava nemakore akati wandei ndichingozvidya mwoyo nekuda kwenyaya iyi. Zvakaitika ipapo mukoma kuzosvika mwana wangu achizozvarwa ndezvekudai. Tainge taita bopoto tapopotedzana zvekuti ndakangobuda mumba ndikati ndava kumbodzokera kumba kwavabereki vangu. Panguva iyoyo mwoyo wangu wainge wakazara marwadzo nekutsamwa. Ndakabva ndachizosangana neumwe murume uyo wandakatanga kufambidzana naye. Takangoita a brief affair. It was not love mukoma. Ndainge ndichida kungozvipodza marwadzo nekuti ndainge ndarwadziwa nemurume wangu. Pasina nguva ini nemurume wangu takawirirana nekuti akanditevera kumba, ndokubva ndadzokera kumba nemurume. Takabva tachizoedza kuti tinge tichigadzirisa muchato wedu. Vekuchechi vakapindira, but chandainge ndisingazivi panguva iyoyo chainge chiri chekuti ndainge ndava nepamuviri. Murume wangu akazofara zvisingaiti, akati Mwari vabva vatipa chipo chemwana nekuda kwekuti wadzoka kwandiri. Akatenda nemwoyo wake wose kuti mwana iyeye ainge ari wake. Asi ndakazoti ndatarisa madate angu ndikanyatsokuona kuti mwana uyu kauyu ainge asiri wangu, asi ainge ari uya mupfuri wenzira wandakangoita naye a brief relationship. Saka ndakabva ndachizongochengetedza secret iyoyo ndikazvara mwana uyo wandakapa zita ravatete, hanzvadzi yemurume wangu. Makore akapfuura, mwana ndokubva akura. Chinondivhundutsa ndechekuti mwana haana kana future imwe chete inofanana nemurume wangu. Mumwe nemumwe anoti mwana uyu akafanana namama vake. Ndinongogutsurirawo musoro, but kutaura chokwadi mwana uyu akafanana nechikomba ichocho. Zvino baba ivavo handizivi kuti vakaenda kupi, because pandakadzokera kumba kwainge kuchigadzirwa marodhi panguva yacho iyoyo, saka vaingodhiraivhawo chimwe chigredha tikabva tatongotanga kufambidzana, bonde rikaitwa zvikatongovharana. Nhasi mwana uyu ane makore 18, akatopedza O level, ari kutoenda kuuniversity uye anotondida
ende anoda baba vake zvisingaite. Murume wangu anotomuda kudarika vamwe vana vose. Anotofungidzira kuti mwana ndewake. Ndobuda here pachena. Ndararama kwemakore 18 ndichichengetedza secret iyi. Handina kumbogara ndakamboudza munhu, kunyangwe amai vangu havazvizivi. Ndinotya kuti kana chokwadi chikabuda nhasi, murume wangu angafa neheart attack, mhuri yedu ichiri diki, uye mwana wangu achandivenga kweupenyu hwake hwose. Ndibatsireiwo vedare, ndofa nesecret iyi here kana kuti ndoudza murume? Mhuri yeZimbabwe, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndodiko, ndofa nesecret iyi here kana kuti ndongoudza murume? Ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi it was an honest mistake. Zvakangoitikawo, vainge vasina tarisiro yekuti zvinhu izvozvo zvainge zvichazoitika, asi hanzi that brief affair ndo yakakonzeresa zvose. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section tichivapawo mazano. Erekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinozviziva kuti variko vanhu vachatsamwiswa nenyaya yangu, so I advise you kuti munge muchimboenda kune mamwe machannel mumbomira kuteerera confession yangu mozodzoka kana yapedza kuverengewa. Yangu nyaya yakamira sekudai. Inini mukomana ndakacelebrata mushure mekunge brother yangu ashayika. Ndini mwana wekutanga wababa vangu nemukadzi wavo wekutanga. Amai vangu vafa kudaro, baba vakabva vachizoroora step mom vangu, avo vakazozvara mwana mukomana mumwe chete wandichati anonzi Junior. Baba vangu ivo vainge vaine pfuma inotyisa muHarare muno, dzimba uye zvakare nedzimwe dzimba dziriko kuSouth Africa nemakambani nemapurazi. Vainge vari muwar veteran kwemakore mukomanashi. Ini ndainge ndichingozvidya mumwoyo ndichiti handidi kuti Junior ange achikwanisa kuzodya rifa rababa vangu. Nhaka ndainge ndisingadi kuti inge ichizogurwa nepakati, zvobva zvachizonzi 50-50. Step mom vangu vakaedza mukoma kutogadzira matrust kuitira kuti Junior mwana wavo asazoshaya chinhu kana kuri kunzi baba vakafa. Junior ainge ari favorite yababa vangu. Zvino ndakatya ndikati ini amai vangu vakashayika, kana kuri kunzi ndikaita zvekutamba pano ndainge ndichidiscussa nyaya iyi nevamwe mainini vangu. Amainini ava ndivo vakabva vachizoenda kune imwe n'anga, nditoizivi n'anga yacho. Vakati mwanangu, nyaya yauri kutotaura idama iroro, kana ukasangwara apa upfumi hwose huri kuzoenda kurwumainini rwako, nekuti ruchange ruchizorwira Junior. Iwe hausi mwana wavo, saka iwe wotoita zvinoita kuti upfumi hunge huchizova hwako, nekuti iwe ndiwe mwana wedangwe. Mukomana takafamba naamainini, ivo ndivo vaifamba, vainge vachiuya nemishonga iyo yavainge vachindipa kuti ndiye ndichizoshandisa. Chokwadi ndechekuti handina chandainge ndichiziva, ndainge ndisina kana tarisiro yekuti Junior anozosvika pakufa. Chandakangoita chete ndechekuti vakanditi chitora mushonga uyu. Zvakaitika izvi tainge takaungana semhuri. Vanhu vazhinji mukomanashi vanourawa after mafamily gathering. Tiripo pafamily gathering kudaro, Junior ainge aine motikari yake yaainge ainayo, nekuti Junior ainge ava kugara kuSouth Africa, achishanda kuSouth Africa nemhuri yake. Vakanditi unotora mushonga uyu ungouzora pasteering wheel, kana wauzodza pasteering wheel uchaona zvichazoitika. Nokoma ndakangoita sezvandainge ndakaudzwa namainini vangu kuti ndige ndichiita. Ndakati ndawana mukana ndikaita sekunge ndainge ndichida kuti ndinge ndichitora cable yekuchajisa mufoni make, ndokubva andipa makey, ndikabva ndaenda ndikanotora cable. Asi ndichitora cable
Kunyangwe ainge akamira padhuze neni, ndakakasika ndikazodza mushonga uya uya pasteering wheel. Ndaitoita zvekutogomera ndichiita sekunge ndiri kuda kuzvomora chaja zvekare nekebhuru yacho, ndichiita sekunge yainge ichinetsa kubva. Izvi ndakazviitira kuti ndige ndichikwanisa kuzoresta pasteering wheel, ndichibata steering wheel. Pandainge ndichitobata kudaro, ndainge ndatozora mushonga wacho mumaoko mangu, ndokubva ndachizotanga kuzora pasteering wheel. Ndapedza kuita saizvozvo, mainini zvose zvainge zvichiitika zvainge zviri mumaziso mavo, not my step mom, but apa ndiri kureva amainini, munin'ina wamama vangu. Vakabva vachizongoya kwandiri vakaita sekunge tainge tichingokurukura nyaya. Vakabva vanditi, kasika izvezvi, tora bute iri. Ndakabva ndachizotora bute ravakandipa rainge riri mukapepa bag. Vakanditi, enda unogeza izvezvi mutoilet. Havana kundiudza kuti sei, vakangonditi, mazorero awaita wakanganisa iwe, ukaita zvekutamba uchabatanidzirwa. Saka havana kundiudza kuti ndainge ndichazobatanidzirwa sei. Chandakaita mukoma ndechekuti ndakabva ndachizotora bute riya in secret. Ndatora bute ndakabva ndachizoenda mutoilet, ndikabva ndanogeza maoko angu. Apa mutoilet mainge musina mvura. Ndakaita zvekuvhura chitengi chinenge chiine mvura yekuflashisa, ndikaita zvekuchingidzira mvura yacho neruoko, ndikatanga kuzvigezesa nebute kuri kuzvichenura. Saka after that Junior ndopaakazoita accident, iye nemhuri yake vakaparara paspot. Pandakanzwa nezvayo accident mukoma, ndakatopembera, kana mudzimai wangu akatoshamisika, ende zvakamubata kuti mungapembera kufa kwoumwe munhu, because akatobvunza kuti kochii mahwina chiiko, kasi pane munhu ari kuuya kuzokupai 1 million here, sei muri kupembera kudaro? Ndo pandakazogara pasi ndikati Junior aita accident, akabatikana. To this very day zvinhu zvinotomunetsawo kuti sei ndakapembera kufa kwemunin'ina wangu. Kupembera kwandakaita mukomanashi ndekwekuti ndakati zvapera, nhaka yose zvino yava yangu ndiri ndega nemhuri yangu. Hapasisina wekugovana naye estate yababa vangu kunze kwehama dzaamai vangu vakaita saana mainini vakandibatsira. Step mom vangu vari kufambira nyaya idzi, vanochema mwana wavo, asi amainini vangu munin'ina waamai vanodzifambira nyaya dzacho. Kana zvikanzi kunenge kuine zvinenge zvichida kuitika kwandiri, vanotogara vatofonirwa nen'anga yavo yobva yatovaudza kuti gadzirirai, kune bhomba riri kuuya rakagadzirwa. Ndiyo confession yandiunza pano mukomanashi. Ini ndakaita zvinoita kuti ndige ndichichengetedza upfumi hwababa vangu. Uyu Junior uyu mwana wemasanganiswa, handinga expect kuti ange achizodya upfumi hwababa vangu. Dai kwanga kuri kunzi amai vangu vainge vachiri vapenyu, vangadai vakazongozvara vamwe vana nababa vangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Anzi mwana wastep mom, I don't consider him to be my brother, asi makaita utsinye mukoma. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviko chitupa changu. Ininoonda uya pano, do not judge me. Kuromba ndakaromba, handirambi. Ndine umwe musikana wandiri kufambidzana naye. Musikana uyu ndichangoti ane 21 years. Anoenda kune imwe church yamunoziva mose. Church iyi mukoma, church Pentecostal church. Saka dambudziko riripo paari, musikana uyu munhu anonamata. Dai kwanga kuri kunze munhu asinganamati, handingati pangadai paine dambudziko. Ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichimuchekeresa, ndaifanira kungorara naye. So far ndisati ndakwanisa kuti ndinge ndichirara naye to this very day.
saka ndozvandiri kufanira kuti ndinge ndichizomuchekeresera izvozvo. Ndakabvunza vakuru vangu kuti zvino muri kuda kumupa punishment nekuti akaramba here kuti ange achirara neni, saka zviri kunzi hongu ndinofanira kuti ndige ndichimuchekeresa nekuti iye akarambirei kuti ange achizorara neni. Dai ainge akarara neni angadai akakwanisa kuzozviponesa upenyu hwake. Ndokusaka ndauya pano, ndine dambudziko gurusa mukoma. Ndiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana ndikataura naye musikana uyu angandida here to an extent yekuti haangazondirambi, kunyange zvikanzi zvinhu zvangu zvikazombooma. Ndine tumwe businesses twandinatwo, business twekuti we can sustain ourselves. Handizivi kuti zvinozoguma nepi, but I'm hoping kuti zvinokwanisa kuzoita. I just want to know kuti how can I trust this girl, kuti ndige ndichimuudza chokwadi kuti iwewe ndichidanana newe, ndichida kuzorara newe, ndaitozamawo kuti ndige ndichikushandisa semunhu akanaka, ndainge ndisina tarisiro yekuti uchazoita mukadzi wangu, but iwewe uri kuti unoda kuzova mukadzi wangu enda haudi kurara neni, hausati wakamborara nemunhurume. Ndingamuudza nenzira ipi so that iye asazondiramba, nekuti kumuda ndinomuda. Dambudziko nderekuti anofanira kuti ange achirara neni kuitira kuti ndisazokwanisa kumuchekeresa. Ndinenge ndirimo mukoma, ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi the only way to save him is kana ndikakwanisa kurara naye. Zvino hanzi iye haadi kuti ndinge ndichirara naye. Hanzi ndobatsirikana sei mhuri yeZimbabwe? Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Rurimi rune simba rweupenyu kana kuti rufu. Ndakashandisawo rurimi rwangu kuti ndinge ndichizoisa umwe munhu mujeri. Mukomanashi, ininiwo muchanditi Messi, not a real name. Ndiri mukadzi ndakaroorwa. Murume wangu iye munhu anoitawo zvematongerwo enyika, but haasi munhu ane chigaro chandingati chitori nemukurumbira muZimbabwe. Ndichati 2 years ago zvinhu izvi ndopa zvakaitika. Ndakaita mhosva huru ndikabva ndahurira murume wangu. Ndainge ndiine boyfriend, saka boyfriend yangu ainge atoriwo mukomana wechidiki uyo wandaidawo nemwoyo wangu wose mushure mekunge ndaneta nezvandainge ndichiitwa nemurume. Asi mukoma chakafukidza dzimba matenga. Murume wangu akazozvibata, akawana mamessages angu, akawana mapictures, akawana nhoroondo yose yekuti ndakasangana naye murume uyu wandakasungisa kuti takasangana kupi uye zvekare rini. Murume wangu akapopota akati anoda kundiramba nekundinyadzisa pamberi pehama dzangu, pamberi pechechi. Ndipo pakabva pachizobuda zano. Akati kwandiri, kana uchida kuti unge uchichengetedza imba yako uye kuti ndisazosvibisa zita rako, unofanira kuti unge uchizoti chikomba chako chakakubata rape. Enda kumapurisa izvezvi ndinokuperekedza. Obva wati wakabatwa chibharo akakurepa. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoti akaita zvekundiburitsira banga, kundichikidzira upenyu hwangu, kuti kana ukasarara neni ndinokubaya nebanga. Nekuda kwekutya mukoma, nemurume wangu takadhiraivha pari pakati peusiku ndokubva taenda kuya akanotaura nemapurisa aizivana navo. Akabva ati mudzimai wangu ane nyaya yari kuda kumangara. Ndakabva ndachizomangara ndichitya kuti ndaizoonekwa sehure, ndikabvuma ndichisvima misodzi ndichinyepedzera sekunge munhu akabatwa chibharo. Ndakanyepa ndakatarisana nemupurisa ndikati chokwadi akandibata chibharo more than 5 times. Murume wangu akatsigira achiti iye akazototsvaka chokwadi mushure mekunge inini ndava kungogara ndiri munhu anenge akangosuwa. Ndakapiwa counseling, nyaya yakaenda kucourt.
ndikamira muwitness box ndikapika nebhaibheri kuti ndichataura chokwadi, asi mukoma ndainge ndichingotaura nhema chete nekuti ndainge ndichida kuzviponesa nekusevha marriage yangu. Iye akashamisika, akamira mudock, akati ndainge ndichimurwadzisa nekuda kwezvandainge ndichiita. Ndikati ina handina kumbogara ndakadanana newe, asi wakaita zvokundibata chibharo. Saka aitobvunza kuti sei uri kuita zvinhu izvi, isu tainge tichidanana. Malawyers angu awo andakatsvakirwa nemurume wangu akashanda nesimba nekuda kwekuti ndainge ndiri mukadzi anoremekedzwa uye murume wangu aine influence. Magistrate akatenda manyepo angu. Murume uyu ari mujeri kusvika pari nhasi. Ndakakwanisa kuponesa marriage yangu. Ndinganzi ndakakanganisa here mukoma, because I was trying to save myself and I was trying to save my own marriage. Ndinenge ndirimo ndiri mucomment section. You will tell me what you think muri yeZimbabwe. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo yapakaipa kuita kurongerwa bhomba here akomana. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvamakaita makakanganisa, asanzi ndakazviitira kusevha marriage yangu. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.